Pindai? Guru Junja? Makadilo baba. His Excellency. Kuvoita kuti ndena baba vako. Unozwa baba vako yoita nawo. Tiri mumasango. Wawa. Chipinda tinopinda uko chipinda mose tirimo. Saka gara zvokufara nokupumbunuka. Sonyema. Anditi? Saka kureketa ndikubatsira nendasi. Baba, ndimurayo una graft aya amene kuti zvinhu boy rekuru kuzova isita abadala tinoda kuti ndipo tinyore chinonga mazokutora ati imi mavafana nditi chimanye zotora. His Excellency, isusu semaartists tiri kudzvinyirirwa. His Excellency, pronouncement yavakapa nezuro iyeya yatoiswa in full swing. Mapromoter akancela mashows. Tatikumbira kuti amugone kuitawo kuti maartists akafanana nesu. His Excellency, tiwanewo here mukana wekuti tingoita mashows because artists vasina vanhu zveshuwa vakafanana nanamdiwa vari kutostruggle zveshuwa. His Excellency, but toiswa musame bracket navo here isusu taingoitawo mashows irregardless ane muri kuona ndo pandararamo yedu. His Excellency, thank you so much. Aichi iwacho nyaya wataura kutanga iyi nyaya yemazuva iyi haufaniri kushushikana nayo wandokureketa nekuti ndakataura handiti zuro ranga ari 18 handiti nhasi anga ari 17 ka 18 handiti kuti 19 kuti 20 ndo musi wazvichatanga zvanditi murova wangu uchatanga musi wa20. Saka iko zvakunoshoita paunodira handiti vavataura vavasina havana chavanonga chavangachemswa vagara havana vanhu vacho handiti kana kakugutsurira kako ndikababa sheko ndinokaona. Alright, saka kuti industry yapinda kuru. His Excellency, tikuchema kuti taiona sekuti vanhu vaiuya kumashows because vanga vane motivation. Taiti tikatora bev tikavisa supporting acts vaya stadium yaizara kuti baba zvekuti mari chitoita zanoipedza but iko zvino izvi mawani tiri kukamakiti baba kunze uku because bev hakusisina. Pane mukomana uyu akatora bev akadomesticata bev uyu akatikanyira madhiri zvekuti tatombozama kuti tini kuna Zoe tikambozama kuita kuna uyu wehip hop Kiki but munoona kuti zvinosiyana zvine zvitorema malevels acho but amene kuti munogona kutibatsirawo here kuti mutaure naye muchinda uyu kuti apo tachibhomupa ma-off days kumba achibhouyawo omboti boostira handiti munoona hai iri yabefu siyana nayo ndakaiona ndikashushika ndikatsvokwadi vanondyire handiti une isu tinongoti masimba tinopa kuvana veshiki zvakufaniwe handikuri ambasada noona zvekuti vanotanga kuroma kuti aivo mukuru wagona yabhevha inetsa ndakanga ndiri kubhuruwayo tichironja polisi yeculture ndokubva ndaona sendi walongati hai sendi basa ramuka akati hazvinombati ngadai uye achauya musasha zvino nditi unobhusta mashow motanga vanhu vachivuya muhwando wavo sendi waidona vanhu nanhasi unongodiwa handiti zorumende yenyu. Nyaya yangu nayo yangu yekupedzisira kuba inogoda kuita kunge shoma but isu maprograms tiri kusapota anokuna takatopfeka makalazi imwe kunawo murova isusu tinofamba nawo muruoko takabata microphone paya vanhu vanenge vachitoona vachitoziva kuti gwara remusangano tirikuriteerera saka tichimochemawo kuti kana muchiita maprograms aya munotorimembawo isusu sezvi ndakatomutaura naja handisonge mamitaura ndakaimba naja so tachimutaura naja ndaticha mukuru wakataura zvino muchari kuti anotonyorera handiti vangoisa ruoko havana kupinda kuti isu ngatipinde tiimbe like kuti vanhu vanzwisise kuti upenyu kuno pasi hapeni so much wakaoma kunofanira kuona makala handiti rupawo handiti tsimba itsokazve tsimba dzavakuru dzekupinda nadzo nyema muchari vakaona kuivisa vanozvataura kuti kutofanira kuti patinozoenda kwetinoenda handiti genda runanyazvo zvikada tikafanira stand again handiti ikanayo democracy inoenda kuna ruzhinji ruripi ruri kuvafi hatinongesisa saka kubva nekubva tichangoenda kuvafi asi tichienda kuvafi toenda tichitonorekwa toenda tichinyatsohwakarosasani takagirwa kuhwasvinepo zvinyamafufu kuodaishi upenyu ruri kuindika apa upenyu nengosipo kuti ruri kuindika handiti kugadzira kuti kana tiri pano chinagibwa chizipigwa wafuka
kuzipigwa utondorepa pamwe ivhu rokwenyuropisa munobva ripane kana gwanda andinowandotaura kana masvingo ongwana rikongera kwako unohauka tsori mumuvhasi kana wambotumirwa kumochari kusati ai mwari wati jehovha vandirangarira handiti saka ipandinotaura kuti aiwa imi kana mundoimba imbai handiti musatya kuimba imbai muisa zvose handiti kuti vanhu vawe handinovawe yakamboimba kutonga kwaro waitoziva zvaaitaura paya waiziva vakuru anomborashika hake zvasikamwanacho handiwo asi usazorashika nokuti ukarashika udzoki unotoa zvototaura kudzoka kwako kunonetsa tiye tichida kuti uzive gwara ndizvo zvichaizvo hai iwe ndofunga tapedza ndiwo handiti hai undofarisa vamwe kumba waudzati ai nomukuru isu kunotigere takatovamirira gavakui titaura handiti ndisamati baba tiri papo indiredzai ndiende handiti ndoiziva festivalai ndovaziva handovaziva mariro ndani naye musikana ndava mashakada handiti novazototaura vakaitiza nunari chema festivalai taibodo uyo ngaataura ari kweyo handiti kana munhu anedza rume batai munhu batai munhu ndichauya kumba tozoita kadhina ndichirwa zvangu nemakomana tine yenyini pane kaimwana baba kana muchiziva ema iyo ndine karemix pawanga muri kuya kuti ndenyu ndine ikako ndoita kamwe kanonzi mochwari kariba way muchakanzwa ikapo thank you so much.